muri Zimbabwe asi mukomana nozingezo Tshabangu anotojairira cheko nokuti anoyataura mashoko ayo ekuboha vanhu citizens eZimbabwe. Anoyataura mashoko ekuti toda kubvisa ZANU-PF. Anoyataura mashoko ake ayekuti ndini the late Joshua Ngomo. Muri Zimbabwe pane mashoko ataura muzara nhasi. Saka pinda mashoko ataura ndokudzebva subscribe ulike kutina on the bell icon. Tombochera updates anokupa pano paZim News Live. Nokuti fake senator Zingezo Tshabangu pane yavanyira vachiti, as I said before, I'm the late Joshua Ngomo's footprint and intend to serve my country and fulfill Joshua Ngomo's dream of having a united Zimbabwe. Our main focus now must be on national building rather than partisan politics, though we are determined to remove ZANU-PF from power. Ndomashwa naitagona Zingezo Tshabangu achiti aiwa so inangwa achiti zvepolitics ndauda kuita zvepartisanship zvandauda kuita nekudevelopa Zimbabwe, national development yeZimbabwe, zvana politics zvandichada. Muri Zimbabwe ndo mashoko anoitagona Zingezo Tshabangu. Vanhu vanotombomuudza achiti kana usatiisa zvepolitics saka uri kutsvake muma-political parties achiti ada kubvisa ZANU-PF. Muri Zimbabwe ndo mashoko anoitagona Zingezo Tshabangu aya. Vamwe vachimuti aiwa ari kuzvipiringisha. Tiudzei munoti kudii pamusoro penyaya iyi ine comment section medu. Musakangana kusubscribe, kulike, panjira tina on the bell icon. Tombochera updates anokupa pano paZim News Live.